Izvezvi vanhu vakabuda ndo vashoma kudarika vanhu vari pasi. Ndo chikumbiro chatinacho kuti hama dzedu tichingodzionawo hedu tichingoonekana nawo kekupedzesera. Bios yadirika ndatoshama kune vana vangu variko. Vanhu vari kupinda pasi apa. Vanhu vari kuita zvirilegal zvezvonzi illegal. Iyo vari kuungudza zvikavogara zvavo apa. Vosvikavogara hapana kana vanhu vari kupinda pasi havana kana safety chavari kutaura. Gore dema rakakwidibira munyika yeZimbabwe musi wechishanu. Mushure mekunge vana vechidiki vazhinji vakadhirikirwa mumugodhi kuBay Horse. Vamwe vazhinji vekunzvimbo iyi vanokuti kuBay Horosi. Vana vazhinji vari kutyirwa kuti vakarasikirwa neupenyu nekuti nanhasi rubatsiro harusati rwawanikwa rwekuti vana ava vaburitswe pasi. Kune vamwe vakabuda vari vapenyu asiwo makazoburitswa mitumbi mina yakanga yashayika. Tataura nevazhinji nehama dziri kuuya pano kubva musi wechishanu vane vana vachiri pasi pemugodhi avo vati vari kurwadziwa nekuti havasi kuziva kuti vana vavo, hanzvadzi dzavo, varume vavo, vana baba munini vavo vachiri vapenyu here. Ini ndinoitwa Pascal Mutongerwa, ndinogara kuChegutu. Ndina sekuru wangu vakashayikira pasi baba. Ava ndo baba vacho vasekuru vangu vari pasi apa. Saka zvinhu zvandibata-bata ndozvazita ndisvike panapa. Sekuru venyu vakashayikira pasi zvichireva kuti vakatoonekwa mutumbi wavo ukaburitswa here? Hauna kuwanikwa so far. Uchiri pasi mutumbi wavo. Vazhinji vari panapa, vamwe vachiri netarisiro yekuti zvichida pane vamwe vapenyu. Sei mune fungidziro yekuti mimi vakashayika sezvo mimi mutumbi wacho usati wawanikwa? Hatisati tanyatsogutsikana zvekuti munhu akashayika. Asi rubatsiro help so far ndo iri kunyanya kutibata zvakanyanya. Hapana help so far yatiyaitika yekuti vanhu vabatsirikana. Baba, tine urombo kunzwa kuti mwana haasati awanikwa. Munoda kuti kudini zviri kuitika panapa izvi? So far inini ndinoshanda ndiri zvinhu zvatinotaura pano zvakaitika marumwe zuro. Ndofunga inini ndakabva kubasa na6 ndakasvika na 7:30. Ndasvika pamba na 7:30 taigadzisa chibhora chimwe patinogara. Saka pane sefa ndaiti yatorwa nani semundora kubasa tatakumbira. Panakafamba muvillage ndakaona chipesana pamashops ari padhuze nepatogara kuroad yellow road. Saka ndimati kuchichiri ndo panakashedzwa nevamwe amai zvakanzi baba mudiki uyai panapa. Panzi baba mudiki uyai panapa. Ndo panzi Bios yadirika ndatoshama kune vana vangu variko. Hembe dzandinadzo ndachinja. Ndo panoti vana vangu ndo pandamhanya. Pandakasvika panapa ndakaenda ndichitora madzimai vangu kwavaichera tsime kugarden. Ndati mai mazvinzuri kwakuma quarter to 10 dzekuseni kwedzimanheru. Pandakasvika murudiridza tasangana netsaona shamwari. Anzi chii wakavhunduka ndati uyapana. Ndakamutambidza kapu yemvura ndati inwa mvura. Akatanga kunwa mvura ndini. Iwo ndovhara pakapu yemvura. Ndikafamba hanzi kubayiro sikati asai kwadirika vakatadza kufamba kanga mukwidza. Ndikati aiwa shamwari singisa handei. Zvechokwadi takasvika pano. Takaona vana vedu vaviri vari panze. Takaona apa mumashops pamatenera varipo ipo papa. Takamubvunza kweimwe hama yako iri kupi? Tendai ari papi? Hanzi baba zvaitika hatisi kunyatsoziva vasara pasi. Ndati imabuda nzi tiri pano tangoona vari wiki vagerapo. Ndati Mwari aita zvakanyasha. Inini ndinokumbirisa zvangu kuti dai isisu hurumende yedu yatibatsira pane mhuri iri pasi kuti Mwari watonamata tese semaZimbabwenzi serumende anopa ruoko rwedu yatibatsire vana vari pasi apa vaonekwewo navabereki vavo. Nenguva yataurwa kuseni chinzi pari kuuya mapampu pari kuuya chii namanje hapana kana chiri kufamba.
inguva iri kungofamba kuchadoka futi vapenyu vachatofungidzwa kuti vachararama tichawana hani. Saka hurumende yedu tikuona iri wiki weakness iripo, toda makansara ari available. Kansara akaita jag up muarea zvinhu zvinofamba rusinzwa, toda makansara jag up. Muri kuti mimi pasa apa vana venyu vakanga vapindapo vangani uye vangani vakabuda? Vaviri vakabuda pakasara 1. Vakapinda vari vatatu kukabuda vaviri? Yes. Pogoita mwana mukoma wangu anonzi Thomas haana kubuda aripo futi ipapo. Mazvinzwisisa. Takawanawo hurumende mozachi chinonzi kubatana. Takati kubatana kurira taridza kuti chi. Takataura chinhu chimwe chete, organization yakati tikubatana, takabatana toita situation yakafanana. Saka takaita tikubatana poita 5 hours 8 hours pasina rubatsiro tiri kuitei. Vana venyu vanga vane nguva yakareba zvakadii vachiuya kuzopinda pasi mumugodhi? Isisu tingangoti handimurona sezviri kuita vana vari kufamba panapa. Nhasi akauya panapa anonyorwa apa. Handiti oti ndoda kumbonoshanda, handitika ashanda 1 week kana kuti 2 days 3 days, handitika wobuda zvake wodzoka wobva adaro. So hapana protection, kana makazoona hapana protection panapa. Varidzi vemugodhi uno plus vakabva vatotiza. Hapana help, mabhatiri tatokumbira uku kumashops. Pane vanhu vakatovharisira magetsi ndovakatotibatsira uku. Ndokatoona protection. Vanhu ivavo toda kuti varambe vari panapa. Isisu kana tichinzi vana vemunhu mumwe chete, chinonzi mwana munhu mumwe chete kuyamwa zamu mura imwe chete ramai vedu, handitika. Saka tofanira kuita chi, ngatiyamwe zamu ramai vedu rimwe chete rochita zvinhu zvakafanana. Panapa pari takakautsinya kasina kutinakira. Izvozvo indiri kubatikana zvikuru jazz because ndanichikumbirisa kuti hurumende yedu iri kutonga pachigaro pari zvinezvo ngaipe vanhu vanoshanda pana vapinda apa. Tachifungidza kuti taiudzwa kuseni zviri kuitika manje handisi manje akutodoka 1 to 2 kubva na8 taunganidzwa hapana chiri kufamba. Pakaona takaredza machina aripo, vakanzi mapampu ari kuuya, vari kuzinza mapampu egarden. Pampu egarden inopomba mvura yemukati 1 kilometer away kuno 1 kilometer ndokune vanhu asi kwaya pampu 5 horsepower amino kuti zvinenge 1 kilometer ndokune vanhu. Mine dhamu renyu riri kuseri kwegomo munesa horsepower yekaindurudzi tomboti mugarden kuno kuseri kwegomo ndokune garden munesa horsepower yerudzi rwupo inodhonza mvura utiye kuno. Saka that protection isisu minisa wedu kana kuti MP vekuno ngavavhunduke jabos ndokubva mavhota avo kuno. Webesta shamu ngachangamuke. Mazvinzwisisa haisati vanze jabos mavhota anobva kwatiri. Tichangobva mukuvhota wani. Tichangobva mukuvhota saka ipapa ndipo vafanira kutoita action yacho. Handiti ndozvati kutarisira mufunge zvenyu. Idisaster iyi vanhu vakawanda vari pasi apa. Handiti nhamba itozikamwe. Mukaona pachitonzi 40 vanhu it's over 80. Handiti because taimbozvitawo zvechikorokoza unopinza vanhu pasi kana uine vanhu vako 10 unonyoresa 5 handiti vamwe 5 because unenge uchibhadhara mari. Ndo chaizvo chokwadi chinenge chiripo. Pakanzi 40 vanhu i100 ndo chokwadi chiripo. Saka ngavaitawo action sure. Ndo chichemo chaicho right straight ngavaite action. Sa president weZimbabwe please help us. Tiri kuchema. Ndinogara nzvimbo ine Beos, ndinonzi Vanzidera, ndogara mavillage tour. Panapa paitika tsaona iri kutyisa, tikunzwa kuti pasi apa pane vanhu vakawanda. Imimi pane here wamunoziva aripo pasi apa kuti mangouyawo nekuti manzwa kuti pane tsaona yaitika Bay House Mine? Tangouya panapa tanzwa kuti pane tsaona yaitika paBay House Mine. Pane munin'ina wangu ari panonzi Tendai Devera aripo pasa. Munin'ina wenyu anga ane nguva yakadii achiita zvekupinda pasi? Aishanda pano here kuti aita zvechikorokoza? Aita zvechikorokoza achibva kumba achiuya achiita zvechikorokoza. Anga ane nguva yakareba zvakadii achiita zvechikorokoza izvi? Ane nguva yakareba. Nguva ndomararamira acho avanoita yangu ichikorokoza.
Manzwa imimi kuti pane vanhu varipo pasi uye pane vamwe vakabuda. Pane makaona here mukana wekutaura nevakabuda pasi kuti vataure kuti zvakafamba sei? Mukana iwo handaumbouwana bhozi ndakanonoka kusvika kubva kumba kwandandiri. Tinoona kuti kana paine vanhu vari kushanda vari kushanda kuti vaedze kubatsira vanhu, ndezvipi zvinhu zvamuri kutarisira imimi kana kuti what you are hoping kuti zvingange zvichiitika pavanhu vakavharirwa pasi kuzvinezvi? Iko zvinezvi ganyipi hapana chinhu chandati ndakuziva izvi. Pane here vari kumbokupewo maupdates ekuti zviri kufamba sei pasi papa? Apa nhasi hapana chandanzwa. Nazvanhasi hapana chandanzwa. Muchiona vamwe vachiburitswa zvava zvituna, muri kunzwa sei? Inini ndiri kunzwa kurwadziwa nezvakaitika. Mwoyo wangu hausitori panzvimbo zvaizvezvi. Ane makore mangani munin'ina wenyu ari pasi apa? Ane 29 years. Ko mhuri yake ane mhuri here? Ane vana nemukadzi here mhuri yake yakakura? Ane vana nemukadzi, ane vana 4. Asi havana 4 nemukadzi. Patabuda pasi pachiri kudonha pasi. Sapada mumirawo zvenguva. Pari kudonha chi? Pari kudonha mahefa. Mahefa ndo ari kudonha. Saka mumirawo zvenguva kuti padzikame vanhu kwose kuona help. Kana muchiti mahefa kune vanhu vasingazivi mungatsanangurira kuti mahefa aya chii? Orati panenge pakajega mudhuri wacho ndonenge uchiwa. Mudhuri ndonenge uchiwa unenge wakamira mupira topinda nepasi. Saka pamusoro panenge pakajega panhu panenge pachidonha. Tiri kuona kuti zvinotyisa kuziva kuti mumwe munhu adhirikirwa ari pasi. Imimi chii chakusundai kuti mupinde kunyange zvichityisa kudaro? Ndikubasa kwedu ndokwatoseenzirewo. Ndokwatosenzera saka akurambe kuchidonha kunosvika panguva dzekutomira. Zvichireva kuti vamwe vakatsimbirirwa vari pasi vadhirikirwa munotozivana navo. Vese totovaziva. Zviri kukubatai sei kuziva kuti vanhu vamaishanda navo iko zvinezvi hamusi kuziva kuti vapenyu here kana kuti vafa, vamwe vakaburiswa vakafa? Zvotobata kwazvo, zvotobata singere. Saka toramba tichisimbikira kuti vamwe tikwanisa kuti kuvabetsera vakasara vacho pasi vamwe. Nderupi rubatsiro rwamungade kukumbira kuti rubatsire vanhu vachiri pasi apa? Rubatsiro padiwa main power. Main power ndinodiwa padiwa nhamba yakati pasi. Pakadhirika mudhuri uyu imi makanga muri kupi? Isusu tiri panze musi wacho tasina manda kubasa. Pakadhirika musi wacho tatogadzira kuenda kubasa but tasipa uri pabasa. Vangari pabasa ndo vakatobva vachitomhanya vachiti apa pasi padonha. Ndaapa mashoko amungade kutaura pamusoro petsaona yaitika kunuku? Tsaona yakakura singaite. Tsaona inobata vanhu vakawanda singaite. Tsaona yakakura. Tataura nevamwe vari kuti hongu nhamba dziri kunyorwa dzakapinda pasi apa, dzimwe dzacho hadzitombori kana dzechokwadi. Imi kufunga kwenyu vanhu vangani vari pasi apa? Panapa tinosenza nebhuku manje. Zoti nhamba inenge totaura iyoyo inenge iri nhamba yechokwadi. Munhu wese anopinda pasi anotonyorwa mubhuku. Hakuna here vamwe vaye vekuti vanopinda vasingazivikanwi kunzi vapinda? Vanotozivikanwa kuti vapinda siri pamutemo ka. Hakuna, vandozivikanwa nemasponsa avo. Masponsa avo vandosponsa panapa varidzi vei pano pamaini. Ndo vanosponsa pano, saka hapana anopinda asingatozivikanwa. Zvekuti imimi kuri kunzi manzi mungafunga kuti vanhu vangani vari pasi, munokwanisa kutaura kuti vanhu vangani vari pasi? Kuti mune mauda kutanga manoona vakanyorwa pabhuku? Apa sofa vari pasi pane 9 ndovati kuziva isusu. Ko vakabuda vari vapenyu vangani uye vakazoburiswa vava vashakabva? Vakabuda vari vapenyu 7. Vachakabva vakabuda 4. Tataura nevamwe ana mai vachema-chema vachiti hura hwavo hwaenda mudenga, uye vazhinji vati kana hama dzavo dzakafa zviri nani vatore mitumbi vanoiradzika pane kuti vana vangogara vari pasi pemigodhi uyu. Inini ndinonzi Memory Jonera, ndabva kuChegutu.
chiitiko ichi pachakaitika ndakanga ndisiri munzvimbo yeChegutu, ndakangewo ndiri kuGuruve. Ndakabva kuGuruve nezuro manheru ndazosvikawo pano nhasi mushure mekunge ndanzwa kuti hanzvadzi yangu Tapiwa Jonera atsisirirwawo pasi pemugodhi uri panzvimbo inoyi. Saka nekubvunzawo kwataita vari kuti paanga achifungidzirwa kuti ndipo paari vaona vati hanzi haasiriye, asi munhu ane information yakakwana kuti ari papi, ari muhospital kuChegutu pari zvino. Saka pane vanhu vari kunzi vadirectwa nzvimbo dzaari kufungidzirwa kuti Tapiwa ndo dzaari. Saka pari zvino hatisati taziva kuti Tapiwa ari papi chaipo, mupenyu here, afa. Asi kungotaurwawo kwazviri kuti kuone malist atiri kuona pasocial media zita rake riri kubuda pavanhu vakafa. Saka hatisati tanyatsokuzivawo kuti zvinhu zvachino zvakamira sei. Kana muri kuti zita rake riri kubuda pavanhu vakafa, ndiye here imwe mitumbi yakaburitswa kuti vanhu vaakufungidzira kuti vanhu vari pasi apa vese hakuna mupenyu? Ndo maonero andakuzviita kuti nenguva iri kunzi mugodhi wakadhirika nekusvika pari nhasi dzatova 3 days. Saka vanhu vakungofingira kuti vanhu vese vari ipapo pasi vashaika. Saka hatisati taane ruzivo rwakanyatsokukwana. Tataura nevamwe vanga vachitivo vari kutarisira kuti kana vaudzwa kunzi rubatsiro ruri kuuya ngaruuye. Imi pane here zvamamanzwa zvekuti muri kuti kuona nhasi rubatsiro rwuya rusati rwauya? Isu tiri kungonzwa zvakasiyana siyana. Dai zvazvingokwanisika hurumende ngaingoitawo zvekuti hama dzeduwo dzibude, kana vashaya tonovaradzikawo nzvimbo dzatinoona hama dzedu, pane kuti hama dzedu dzisakatigire pasi. Ndo chikumbiro chatakuchemerawo kuhurumende yedu. Hanzvadzi yenyu yanga yaane nguva yakareba zvakadii achiuya kuzopinda pasi mumugodhi? Hanzvadzi yangu uyu mwana mudiki zvake, asi anga ane nguvawo achingoitawo basa irori, vachifambawo nzvimbo dzakadini dzakasiyana siyana. Mushandi wepanapa here kana kuti ndevaye vanonzi makorokoza vekuti vanouya vopinda musi iwowo? Panapa kunzwa kwandiri kuitwa hanzi hapana vashandi. Inzvimbo iri kungoshandiswa vanhu, ende mashandisirwo andanzwa kuti ari kuitwa vanhu panapa haana kutonaka, nekuti munhu ari kunzi muridzi wemaini wachona pano pachona haasi kutobatika. Ende kutonzwa kwandatoita munhu uyu hatorina kana mapepa, sanga achinyebera vanhu kuti akapega nzvimbo ino yachiti nzvimbo ndeyake, asi kunzwa kwandatoita hanzi nzvimbo yaisi yake, zvekuti dai tatobatsirwawo munhu iye abatwa aende munzvimbo yaakakodzera, nekuti vanhu vashaika vakawandisa. Atiza vanhu, dai anga ari munhu ane mwoyo unorwadziwa angadai amira panzvimbo onesana nehama dzarasikirwa nehama dzadzona dziri pasi apa, asi iye aratidza kuti mwoyo wake wakasindimara, adhisapiya panzvimbo ino kutotsvaga. Ndatonzwa hanzi atsvaga rori yekuti uye itore stove akoshesa matombo akabuditswa panze apa, achitadza kukoshesa mitumbi yevanhu yakuvara nevashaya. Dai takwanisa kuti tibatsirirwewo munhu iye, nekuti ndakatobatikana zvikuru sapanapa. Hanzvadzi yenyu ine makore mangani? Ane mhuri here? Haana mhuri, ane 21 years. 20 years. 28 years. Tiri kuona kuti madzimai mazhinji ari panapa. Chii chamunoda kutaura sana mai vakabereka kuziva kuti pasapa zvichida vanhu vakatsimbirwa pasapa havasisina upenyu? Ini chandinoda kutaura ndechekuti vana vanenge vaenda kunoshava nekuda kwekushayikwa kuri kuitwa mabasa mukati menyika ino, asi nekuda kuziva kuti vanenge vanzwa kuti imaini iyi imaini ine muridzi, isusu tinozovaregedza chiti vari kunoshanda pasi pakagadzirika. Asi tazosvika mukati menzvimbo ino tiri kunzwa kuti vana vanoshanda nekuri kunzi kune mutumbi, patinenge chingofamba chitsika vanenge vari pasi, asi vanenge vasina kupfeka kana masefiti. Saka munhu wacho ni muridzi wemaini ndakatomboedza kumutsvagawo namba dzake, asi kubatika tikazobata anonzi Godina, akataurawo zvaakataura achiti achabatsira, but haasi kuwanika. Saka tiri kukumbira hurumende vese tingangoti utungamiriri hwese hwenyika ino ugone kutumira mishini inokwanisa kuti vana ava kana vari vapenyu vabude, kana vakafa vana vanofanirwa kubuda voitwa sezvinongoitwawo munhu anenge afa, nekuti vana vanga vasingabi asi kuti vanga vachishava kuitira kuti mhuri dzavo dzigorarama. Ndozokumbira hurumende yedu kuti migodhi yavanenge vachipegera vanhu ngavaitarise nekuikoshesa, kuitumira vanhu vakakodzera vanoenda vachinotarisa kuti pakane safety yakakwana here yekuchengetedza vana, nokuti vana vanenge vachida kuti vagoraramisa mhuri dzavo. Saka izvozvo ndochikumbiro chandiri kukumbira semubereki, nekuti hura huri kutorwadza. Saka tiri kukumbira kuti utungamiriri hwese unotungamirira Zimbabwe ino ngainge ichiziva nevemachechi, ngavange vachibata minamato, tikwanise kuona kuti Mwari vatinzwire tsitsi, vana vagobuda, vakabuda varipo vapenyu nevamwe vanoshanda vakanga vasiri mumugodhi vakwanise kuwanawo chinovabata
tibatsira mabasa awanike vana vaende panzvimbo yakakodzera yakachengeteka. Ndatenda tanga ndinacho ndechekuti ndiri kuona ungati hurumende yedu ine kakutiregerera kairi kuita. Njodzi yakaitika musi weFriday, vanhu vakasikira vari pano nezuro, asi pari kuratidza kuti panga pasina zvikwanisiro zvekuti even vari kubatsira vari pasi vakwanise kuburitsa. Pakashayikwa even marespirator chaiwo vanhu vari kubatsira vakwanise kuburitsa. Saka isu tanga chikumbira kuti hurumende yedu kune vanhu vakatrenwa vanoziva zvepasi kuti vakauya dai vachibatsira noni vamwe vakomana vari kuburitsa vanhu panapa, kuti vakatrenwawo vapindewo pasi, nokuti chiri kuitika vanhu vari kungouya vachingotenderera panapa, hapana chisvinu chatiri kuona chiri kuitika. Izvezvi tauya pano makuseni until now dzatova 12 o'clock, hapana chatiri kuona chiri kuitika kuti hama dzedu dzibatsirike. Saka chikumbiro chatinacho kuhurumende kuti kune vanhu vakatrenwa civil protection haisi kuita basa, vari kutiregerera. Ngavaunze vanhu vakatrenwa vanoziva kuti zvepasi pemugodhi vapinde vabatsirane nevacho vari paground, nokuti izvezvi vanhu vakabuda ndo vashoma kudarika vanhu vari pasi. Ndo chikumbiro chatinacho kuti hama dzedu tichingodzionawo hedu, tichingoonekana nawo kekupedzesera, kuti vafa havo tazvigamuchira, asi hurumende ine kakutiregerera kayaita pana wekuti vatitumiro vangatibatsire uyezve nezvikwanisiro, nokuti varipo vamwe havana zvikwanisiro zvekuti zvingakwanise kuburitsa vari pasi. Ndo chichemo chandinacho kune hurumende yedu. Mune hama here iri pasi iko zvinezvi? Kutaura kwandiri kuita ndina hanzvadzi yangu izvezvi aripo pasi. Hanzvadzi yenyu ine makore mangani uye angane nguva yakareba zvakadii achiuya kuzopinda mugodhi? Hanzvadzi yangu inini ane 28 years. Ndingangoti angane makore, nokuti vana vari munomu ndo zvinhu zvanga zvichivararamisa. Hakuna kwokuti vanoraramira, vanga vachingouyawo pano nokuti munongozivawo chimiro chenyika yedu ndokurarama kwavanga vari kungoita. Vamwe vachema kuti dai hurumende yavabatsira nenyaya yekuti zviri kuunzwa kuti zvizobatsira pano, zvimwe zvacho hazvibatsiri zvachose. Kuti iko zvine ndofunga tachitaura nevanhu vabuda manje mugodhumu vaenda kunopinda kunoona pane hama dzedu, asi vari kutaura ivo kuti izvechi mugodhi unenge uri kuramba uchiita sei pane zviri kuitika. Saka vabuda vese vati hatikwanise kutiita sei tiende tinosenza, asi hurumende dai yakwanisa kuti yatumiro meshinari nevanhu vakadzidzira basa ravo yokuti vanokwanisa kunoona pasi kuti chii chatingaita, nokuti vanhu vatabva mukutaura navo vati pakakwanisa kuti paendwe vane dzimwe nzira dzavari kutogona kuchera nerumwe rutivi toenda pachona pari kunze pane vanhu. Iye zvino pari kunze mumwe vari kutomuona kuti uyu munhu asi chekumuita hapana, mumwe akaburitsa ruoko kudai chekumuita hapana. Alright, ko kana tichingoone maoko ehurumende ichinzi iripo isina meshinari yainotumira kuti mhanyai kwakati kwaitika dambudziko rakati muedze kunobatsira vanhu varipo, zvoreva kuti hama dzedu dzese dziripo kunyange dzanga dziri mhenyu izvezvi vanoratidza kuti vanoita sei, vanodzimara kusvikira mukufa pasina chaitiwa, nokuti pashaya vanhu vaita hanya dzekuti aiwa hatitumire meshinari, hatitumire meni pawo inonosenza. Varume vabuda panongowo maoko nematochi, chavanonoita chii? Voshenzana nemapiki nemafoshoro, zvinokwanisiko here kuti zviitike? Saka chikumbiro chatiri kukumbira kuhurumende. Mune hama here iri pasi uye munogara kupi? Ndine mwana womunin'ina wangu anoto ari pano, indogara kuzowa kumaprasi, asi ndazvinzwa nezuro ndamuka kufamba netsoka 15 km kuti ndisvike pano. Izvezvi ndasvika pano ndiri kuswedza kuti ndibvunze, taingonzwa achinzi vari kumuona pari, izvezvi vazobuda pavari kuti haasiri kuratidza kuti iye ari mukati umu nevamwe imomo varimo mukati imomo. Saka towana rubatsiro rwupi, toita sei? Zviri nani at least tikaona kuti hama yedu ndeiyi taenda tamuviga, ko kana asina toita sei? Ndo zviri kunyanya kurwadza izvozvo. Isu seminers for economic development Mash West ndofunga tanga tiri pano nezuro tinoatenda masini ese tichibatsira nezvikafu nemanecessities ese ari kudiwa. So far tasiya imwe team yedu iri kumashuro yanga ichikumbira mapombi kuma-stakeholders. I think vamawana they are bringing mapombi nemapaipi akati kurei nechimwe zvechikafu. Ndo chimiro chiripo kuti tibatsire problem yebvei akasike kutanga. Ndofunga makatoona kwalanza tisi takarescue futi vaive kwalanza takazoshakiwa zvoti nemunhu wani, but we helped very much kuchakari. Saka panapa ndo the same zvatiri kuita, zvatiri kungoita sundu zvokuti zvatouya nazvo zvese nezvatichiuya nazvo tichingoasesa problem nemama stakeholders aripo, tiri kubatsirana pamwe chete kuti tikunde problem iyi. Totenda iko zvinezvi makuresponda kuproblem yaitika kudhara itsaona yaitika, chii chamunoita imimi before okuedza kudzivirira kuti tizosvika pastage yatiri nasi? As a provincial leadership here, Miners for Economic Development,
totori neawareness. Unfortunately kuno kunzvimbo kunoku tanga tisati tagadzira district redu, but nzvimbo dzakatsaukana dzese mumashonaland west tiri kutenderera takabatana nePMD neMinistry of Mines tichipa awareness yekuti vanhu vasarove maraise, vakoshese upenyu kudarika mari yavari kuchera, because vakakoshesa mari upenyu unoenda pasi semenzanzi watinawo. Saka tiri kuita maawareness esafety first. Tinotenda. Mune here zvamunoita imimi kuona kuti pari kupinda vanhu apa pakachengetedzeka here vanhu vasati vatanga kupinda? As an organization yaane nguva shoma shoma tatanga, ndofunga takutoitawo matrainings edu ekuseta aside vanhu vedu isusu tichibatanawo nemastakeholders kugadzira mablasters. Tatoona mablasters yedu ekuti tikasvika pamugodhi tikasuspecta kuti mugodhi uri kumaini wari kuita mari asi hauna safety, taane mablasters edu atanawo. So far taane 10 muprovince. Ndiri kungonzwa izvo kuti blasters chii? Mablasters ndo vanoongorora zviya vanoita basa rekuti anomunoziva zvinoputika putika zviya tozviti chi mahora. Ndofunga mozviti mahora tisiva kuti mamwani tichi ndo vanoongorora kuti paari kunosetwa mahora aya ari kunosetwa zvakanaka here, mugodhi wacho wakamira zvakanaka here, wakatimbiwa zvakanaka here, uri safe here kuti vanhu vashande. Saka blaster munhu asi anoongorora zvesafety yemugodhi at the same time achiongorora nezviputitso zvinoita kuti dombo ribude pasi apa nekuongorora kuti mugodhi wakatimbwa zvakanaka here. Chikafu chamuti chiri kuuya kuzodyiwa nevanhu vese vakagara panapa here kana kuti regai tida iso kuzopa chikafu chekuti chinozodyiwa nani zvinoitwa nevari kumaneja vari kucoordinator. Isusu hatigone kuti tiwe tigovereka. Pane vanhu vanotungamira program takawanda mastakeholders aripo takawanda. Thank you very much. Ndine vanin'ina vangu vaviri vari pasi apa. Vanhu vari kupinda pasi, vanhu vari kupinda pasi apa, vanhu vari kuita zvirilegal zvezvonzi legal, iyo vari kuunguswa svika vogara zvavo apa, vosvika vogara. Hapana kana vanhu vari kupinda pasi havana kana safety chavari kutaura, tochi havana, tochipiwa nevanhuwo zvavo vari kumashopu ndo vari kupiwa safety. Vanhu havana, vanhu vari kusonopinda nemugodhi umu hanzi tauya nesafety. Vari kutadza kungonza jegi rinojega dombo riri mukati umu kuti rivhare. Vari kungogara vakagara vamahelmet vachidya chete vakagara apa. Vanhu vari kufa, vanhu vade vakabatsirwa vari pasi apa, ivo vakagara pasi, vakagara pamacheya avo, vari kuya nechikafu vari kudya. Vanhu vese vari pana pane nzara hapana, vari kupiwa sadza kabeji erora vari kudya rekuti izvo takabatanidza mari yacho oreti chavavinga chii oreti panapa vavingi. Vanhu vari kuita zvirilegal vanonzi makorokoza acho ndo avari kuti nemunotora vanhu pasi. Vanhu vati oreti kuiva vari kupinda vacho pasi vakasvika vakatsitsirirwa zvozopera sei? Vamwewo vataura kuti kunyangwe nhamba iri kutaurwa kuti ndo yevanhu vari pasi inokwanisa kunge yakatokwira kudarika iri kutaurwa, nokuti pasi apa panopinda vamwe vanenge vasina kunyoresa. Inini ndinonzi Chamunorwa Jezenga, ndinogara kuvillage 18 kuno kukuzowa. Ndakauya pachiitiko ichi mushure mekunge vandaive ndinavo vaine hama dzakanga dziri pasi vafonirwa vachinzi mugodhi wavanoshandira wadhirika, vachibva vati tava kumhanya kuuya kuzoona hama dzevamwe vangu. Ndo patakasvika panapa, tichisvika panapa takasvika pachinzi papinzwa blaster pasi kuti anoona kuti pano padonha apa pano pakamira sei. Saka blaster apinda pasi nevamwe vakapinda navo, pakatononikwa paine vamwe vanhu vapenyu vaidedzera vari pasi pemugodhi vachiti tibatsireiwo. Po paita vamwe vanhu vakanga vakafa. Saka pakatanga kuburitswa vanhu vapenyu vakanga vari vapenyu vakanga vavharirwa muzvikona ndo vakatanga kuburitswa. Vapera kuburitswa vanhu ivava ndo pakachizoburitswa zvitunha zvakafa. So fanira kuti pakabuda zvitunha zvinenge 2 first day raitika chiitiko ichi. Nezuro pazobuda zvimwe 2. Saka so far tinongoti zvitunha 4 ndo zvati zvabuda pamugodhi wepanapa paBayhorse. Asi vanhu vanofungidzirwa kuti vakafira pano paBayhorse vanhu vanotangira ku 30 zvichienda kumberi. Saka vanhu vati vawanika so far vakafa 4 ndo vakabuda kunze. Saka pane vamwe vanhu vari kuda kuti vaburitswe, vari kungoonekwa, vamwe vakadzvanywa, vamwe vazivi kunzi havakwanisi kutoreka nekuda kwokuti pane riski pavari. Saka vapinda pasi kutoda kunozama kuda kunoona kuti vane imwe minzi here yavangaite kuti vatraye kuda kubvisa zvitunha zviri pasi. Asi tarisiro yedu ndeyekuti vanhu vapenyu chaivo vanofema pasi pemugodhi hapasisina. Sei muri kuti imimi hapasisina tarisiro yekuti panokwanisa kubuda vanhu vapenyu?
sei tichidaro chikonzero mugodhi umu mukapinda vanhu vakadevedzera kuti mune vanhu mune munhu here munhu anenge ari mupenyu anodayira. Saka ukaona musisatodaira munhu zvinoreva kuti vanhu vakatofa, saka hamuna munhu achiri kudayira. Tikatarisa isusu nhamba yevanhu yekuti arifundzwa pamwe pane vanhu vakawanda zvakadii pasi, hapana here panonyorwa mazita evanhu vanenge vapinda pasi kuti vaverengeke? Vanhu vakapinda pasi akanyorwa, asi kuti magadhi akanga asaburitse chokwadi chekuti pasi pana nhingi nechikonzero chekuti panga paitika tsaona yerufu. Takatosvikawo tikavhurisa mabhuku atakavhurisa isu takatoona vamwe vanhu vainzi vari pasi, vamwe vanga vabuda panze nechitiko ichocho. Tisingazivi kuti zvakakonzereswa here nechitiko ichocho kuti vanhu vazobuda vasingatikise mazita avo kana kuti chii chakakonzeresa hatisi kunyatsoziva. Ko vapenyu vakabuda vangani? Inini vapenyu vandakasvika ndikaona pana pavaive 7 vakanga vabuda, ndisingaziviwo vamwewo vasina kuona. Vakabuda ava mungataura here kuti vanga vakakuvara zvakaita sei? Vanhu vakanga vakakuvara vakatendeswa muzvipatara kuChegutu nechimwe chiri pavillage 18 paShamlock pahospital. Makawanawo here mukana wekutaura nevakabuda pasi kuti zvichida vakatsanangura kuti zvakafamba sei? Vamwe vacho vaitsanangura but zvanhu zvisinganyatsonzwika, asi zvaikonzereswa neshungu dzekuti zvavainge vaona pasi pemugodhi zvimwe zvacho zvanga zvisingavakwanise kuti vanyatsotaura pahana dzavo ivo, havasati vanyatsori vanhu vatori settled. Nyangwe nanhasi kuti tikada kutaura navo, vamwe vacho vanenge vachingodedera, vamwe vanenge vachingochema, vamwe vanongoguma vanyarara. Ndeapi mashoko amungade kutaura zvichida kuti pamwe tsaona dzakadai dzingadziviririke? Mashoko andoda kukumbira kunyanya zvikuru sei kunyanya kuhurumende, ndotonyatsokumbira kuti dai vanga vari vamwe hurumende yakwanisa kutiumbirawo boka rinomiririra vanhu vanonzi makorokoza kana kuti anonzi maminers. Zvakafanana nekuti paitika tsaona yakafanana neiyi, vanhuwo zvavo vazhinji vanogona kungouya kuzoona. Zvakafanana nemimi vatori venhau, hamutokwanise kupinda pasi pemugodhi nekuti mune basa renyu. Saka tokumbira kuti paumbwe boka rinokwanisa kumiririra makorokoza kuti kana paitika tsaona yakafanana neiyi, pane vanhu vatenitoziva vakafanana kana kuti ngatiti seboka rechisoja vanokwanisa kutimiririra vachipinda pasi nekuti vanenge vakatraina. So far izvo vana vemuno munharaunda ndo vatopinda pasi apa, tichifungudza pane rubatsiro ruri kuuya handitika, asi vana vemunharaunda chaivo ndo vatosvipira kupinda pasi apa. Saka zvinhu zvinorwadza izvozvo. Namutarisa munoona mota dzakawanda dziri apa handitika, nemamwe makambani makuru atora apa, tirikufungudza ndo vanogona kunge vaine help inonunura vana avo, but hapana chatichaitika so far. Saka ndo zvinhu zviri kungotishungurudza izvozvo. Pane vamwewo vachema kuti hapana rubatsiro ruri kubva kune anozviti ndiye muridzi wemaini iyi. Vamwewo ndo vataura kuti zvinhu izvi zvakatombotaurwa nevemweya vanoita chiprofita, vakatombotaura vachitaura kuti pachaitika tsaona iyi, uyewo pane svikiro rakambouya richiyambira kuti pachave nekudeuka kweropa, asi hapana chakaitwa kuedza kudzivirira. Inini ndinobva kuChegutu kumvovho ndokwandakaberekerwa, asi munomu ndoma tikakurira. Kunzi iye maini inoyi takatanga kushanda nevarungu vanga varipo, takatanga kuvhura makomba racho ekushandwa nderori riri apapa, tikabokedza muGermany mune mvura. Tashanda kudaro takavhara nzi panapa pachasipedu nevakomana vakapinda vanonzi anatafadza sigauke, vavatitorera maozi edu ataishanda without notice, vavatanga kuita zvavo zvechisimba. Vashanda kudaro makondisheni avo nevana vemudunhu tasingawirirana navo, but taingoshanda sevanhu vada kutsvaka kurarama. Tikati 100 grams yedu $1, ukaba point waenda kujeri 6 months nevakomana avo. Sevana vaitiwo vari munzvimbo mayouth vazhinji vamayouth emunomu emumavillage vaitodzingwa kushanda panapa. So nhau iripo ndokuti ini ndane 8 months ndabva pasama. Ini ndakatomboudzwa netsanangudzo nemweya. Pamane creek yanga itoripo. Pane mndara anopinda anonzi Matemba. Anoti blanco kana zvakabvira kana wachera mari kai gara wabuda. So ini ndakapinda pasi paiti pakapoma mvura pane mari. Ndakapaona kuti vanhu vakaipa, ndangotora tusi dzangu vanesa mubag vandakwidza kunoko. Ndobva ndabva panapa. Isinewo mari mozo ndakanzwa kuti pano paita chiitiko ichi. Zvoshua mugomba munopinda vanhu vakawanda over 70. Zvokuti matara tukuita pana mwana wangu vachitochinjana kushanda. Panoita 1 week vanhu vari pasi. 2 makondisheni ndokuti tikapinda pasi apa pagomba itinokirwa pasi. Pane timetable inoti na 6 8 2 na 4 na 6 manheru apachavhurwa, wakomira 6 mangwana. Even ukata maaccidents aunoita apavhurwe.
kana munhu akaita magasi hauvhurirwe panapa. So ndozvimwe machallenji ataingofesana nayo, but sevanhu vanga variwo pasi pemutemo tinongotedza zviripo, asi makondisheni aitikwadza. Hamunawo here kutsvagawo rubatsiro pamusoro pemakondisheni amuri kutaura imimi, nekuti kamuchiti mimi munhu apinda pasi okiyirwapo, ndekupi kwamakaenda kunoedza kutsvagawo rubatsiro kuti mashandiro atiri kuitiswa kuno kwaaiti? Rubatsiro taimboritsvaga, but vakomana vaizviti ndepawo vaitange vane backup nerimwe rutivi, zvokuti kana vabereki vemudunhu zvandikutaura izvo vanondipupurirawo tari neudzvinyira wakasimba. Nhasi uno vanhu vacho vese havatoripo. Tangambozamawo kuda kutsvagawo rubatsiro kune vamwe vanhu vanenge varipo, but sevanhu vanenge vasingazivo mutemo pampacho, vamwe vanhu taitika takagara semayouth toti hatisitirake kupinda mugomba takadaro nemakondisheni, but pane vamwe vanhu vanosvikawo vane nzara dzavo. Tatotaura nhasi kuti pasapinde kana 1 munhu, unotaura vanhu 2 kana 3 vakuti haisi tine nzara yekumusha kwedu nhamo yakasiyana, kozona vanhu 2-3 vapinda mugomba. Tozoona kuti hapanawo zvati kutaura, bhozi tasinganyanya kubatana mwana uzeti kwatinobva kunosiyana mawaniro. But chokwadi chakanaka ndekuti mashandiro taivaridza pedu, tsanangudzo yakauya pachiprofita panapa, pakayasvikira yakabva kunechakare panapa zvikanzi vana ise ngabude mugomba, pakabuda mukomana nzigauka akati apa akati panonzi pedu hapaite svikiro, zvokuti zvinhu zvachiprofita chakataurika, but nenhau yekuti vanhu vanenge zvakakurarama, but zvinhu zvakagara vakataura already. Muri kuti mimi svikiro rakatouya rikataura kuti vanhu ngavabude pasi nekuti rengeraona kuti tsaona iyi ichaitika here? Ichokwadi, even chiprofita chaivo tine maprofita ari mudunhu vakatichengetedza munomu, taigara tichigeza munamato tichinzi taona muchaita mari, pamari iyi ndaona mashifti yakati kuti ichati taona vana vakawanda vasingabude, vashoma ndovachatibudei. Zvane indani 8 months abva mugomba, but ndakutozoona chiprofita chakashanda, ndozvakasaizvozvo vanhu vabuda vashoma nevanhu vari pasi. Zvichireva kuti kune vamwe vatori pasi apa vakazvinzwa kuti vakanzwa profesi iyoyi uye zvakataurwa nesvikiro? Ndochokwadi, vamwe vakatogeza munamato yacho. Ndaapi mashoko amuri kuda kutaura, nekuti taura kunoku kune vari pasi vatisiri kuziva kuti vapenyu here kana kuti vafa? Mashoko amungade kutaura kune vanokwanisa kunge vachiunza rubatsiro? Mashoko anoda kutaurawo setsaona yataona, taangokurudzira kuti tizamewo nenzira yatokwanisawo kana tine rubatsiro vane meshinari nevane ruzivo toita kubatana, bosi chikuita pana ndekuti vanhu vakutya kupinda pasi. 2, dai murungu wacho auyawo ataurawo kuti ndine 1000 iri apa 10,000 vanokwanisawo vabetsereke, bosi vanhu vakutya, but kana pane mari vada kubetsera vanogona kubetsera. Tinotaura izvo nekuti tinokurwadzirwa, bosi namba zhinji iri apa pamwacho hatisi kuziva kuti ndanani, bosi panonyorwa zita nemapepa vapinda nevabuda, but izvozvi pepa racho hapatorina, rida kura information yekuti izoti namba iri umwe vangani. Pane vamwe vanga vachitaura kuti pane vamwe vanopinda vasina kunyorwa mazita vachipinda zviya zveni, ichokwadi? Ichokwadi, pane vanhu vanopinda zvinonzi zvenyangi-nyangi, andi vanenge vanyorwa nemagadhi kuti vazobudisa matombo avo nekuseru, singabude neapa paibuda apa. Tiri kungonzwa kuti kuno kumaini kunocherwa chii chaicho, uye rinovhara pane mishini here panapa yekuti munoti zvaibva zvagadzirwa? Panapa panocherwa gold, but meshinari pasi hapana. Meshinari pasi ikompresa inongoboora chete, then ine mushini unobudisa matombo pa straight shaft. Pa main shaft pane 250 meters, then ubva pa main shaft pa 250 meters tinofamba 600 something meters kusvika kwacho kwafira vanhu. Vanhu vachingofamba vari pasi tuni takadai. Then pasi apa pakashandwa nemamines mahombe, sevanhu vatemawo taimainawo zvokutamburira tairova makumbo. Pasi pane umbrella hapana chunhu, zvokuti ukavheneka ukadai hauone kuti kwakamira sei. Izvozvo kuti tipinze vanhu over 1000 tese tipana patopinda, zvokuti ndogona kushanda 2 weeks ndikazoti ndapinda pasi ndiri kwangu kwanzi kwangu, zvokuti ndogona kuvharwa ndiri kumusara zvokuti ndiri pasi. Pakakura zvokuti pasi pakadyiwa. Kuimba uko kwese uko tinokuti kuraise takakushanda kudhara, takakwidza rakadai kwakatofa, then vanhu vaona kwakafa vakazodzika vachitedza mvura, vachipomba mvura achienda kuzasi kwakamaima. Mvura yacho haizikane kwayakasvika, ukakanda dombo even mota unoita 3 hours ichinzwika kurira kubukubukubuku kusvika kuzasi chingoenda pasi, zvokuti kana ukadhidha chaiko hauzoti mvura inoperera papi. Mungatitsanangurire kuti chii chinopa vanhu zvivindi zvekuti vapinde panhu pekuti vanokwanisa kuona kuti apa pane njodzi apa? Inhamo inoitisa kudaro, chokwadi chakanaka kuwana unosiyana mabasa hakuna, asi panapa zvapo pakagara pakakondemwa, pakatoya mablasta chaiwo nditoripo inini vane matsamba vakapinda pasi apa neni vakadzoka kati pati murungu panapa ane utsinye,
ndino zvaibvira aite chikorokoza chekuti vanhu asabatire 30%, asabatire masaga apa. Vaite chikorokoza chekuti vanongotengera goridhe nekugaya vawane motoro chete pasina maconditions avakuita. 2 vaite vakabudisa goridhe racho rotengwa neprice inosiyana nekutaundi ne$20. Bozi tikachira 400 grams yangu $1 per gram. Means nene $400. Kana tiri pa shift 10. Saka chinotukocha itipa kuti tirambe chipindawo yanga iri nhamo. Zvishwa tasazoti vanhu vacharasikirwa, tine vanhu vakarasikirwa vakawanda vakadai. Kana murungu yeye akateerera iko zvino ndeapi mashoko amuda kumuudza? Murungu kana akateerera uyu tsanangudzo dzakamuwana, but iye chaikurudzira kwaari aida iri goridhe, iri mari, aisakoisa upenyu hwavanhu. Kana muchiti tsanangudzo dzakamuwana, muri kuti akaudzwa kunzi zvinhu zviri pasi apa zvina kumira zvakanaka here? Tsanangura ipapo. Ichokwadi, tsanangudzo dzakauya kuno kune mukoma wake aimirira kuno kune hama dzake dzanziripo, vaitoziziva izvozvo kuti tsanangudzo dzakadya dzaga dzakatsanangurwa dzaane makore kunzi pachaita mari, but mari ipa ichaita ndaona shift ichaenda, vachararama mashoma. Zveshuwawo ndosaka ndochitiko chaitika chanhasi kuti daro vamwe vakatiti chimbomera evhura yemakomba, but umu ndo maibuda production yakawanda, ise maibuda mari yakawanda. Pane here zvaakaitawo kukurudzira dunhu rino iri kunyangwe mari yabuda yakawanda zvakadaro? Panapa tingataure kunyepa, tine mavidhiko masabhuku, even ndikata chitiko muno muvillage yemo haana participation yaanoita. Anototaura kuti haana zvaanoparticipate. Tine vavakidzani vedu vari apa maindia vari apa, vanhu vakatoyawo pamaine vakatenga, but vanotoparticipate kudarika iye muridzi wemaini. Saka muri kureva kuti mimi haana chinhu chaakabatsirawo mudunhu rese rino iri kunyangwe nemari yaawanda? Panapa kana tichitaura gore rino rechi6 ari pano, pagore rechi6 chaakaita hapana, tine mabuildings akawana takavaka mashops. Ndakatovakawo shop yangu, tashandisa magetsi, taingobhadhara magetsi tega, but takadzimirwa production yemagetsi vana muno mudunhu. Mayouth emuno muyayo waiti ukabuda ndombomo aibata mumwe nemumwe achimusunga roko woti rova naye pachenyu nemboma. Ndo chitwa chaitika muno. Chokwadi chakanaka ndo chandotaura bosi. Kana ndikitaura ni muno mundu ane 17 good years ndiri muno. Gomba rari kuti rinzi mujementi takatanga kurivhura from surface. Anonzi Tafadzwa Sigauke. Murume uyu takangoona kubva achisvika kuti murume ane utsinya nekuti achisvika panapa akasvikotora stove yangu yanga yabuda panze, achishandisawo mari yangu inini yaita $7,000. Atora stove yangu ndakapa chichemo ndikati ko ndoitawo sei semwana wanga achitsvaga mukati menzvimbo ineyi. Zvandichakuona kana tagara stove iyoyo handirambowana kana sendi. Mushure mekuklema mari dzangu idzodzo ndakanzi chipadza mudhuri wako ubvechi panzvimbo ineyi utsvage kuenda. Tikapedza tasvika MP vashamu vakauya vakati hakuna zvakadaro, zviri kumbofamba sei, tikadzimirwa magetsi zvikanzi bvai panapa. Vashamu vakatouya panapa vakagarisana nhau dzacho, but zvakaita ndezvekuti vashamu vachingoti bvei magetsi ati atavhurwa akabva abviswa, akabva adzimwa magetsi aya. Isu taisponza omu vanzi musasponze munomu, handichadi, ndakusponza inini nehama dzangu chete. Izvezvi paitika tsaona kubva marimwe zuro mumashops acho akanzi ngaadzimwe ngaapazwe nekudzimirwa magetsi. Titakatanga kutsvaga kuti vanhu vangadyei, titakatsvaga mabhati nematochi zvisinganyoreke nekuti hakuna munhu anogona kunyora kuti ndichazvodawo mari yangu, but kwakuti kubetsera hama dzedu nokuti vanhu vakafira muhama dzedu. Saka zvinondibata nguva yakareba izvo. Kana ndino mari yangu 7,000 ndikuida. Kana muchiti kusponsa, munhu arikuda kunzwa kuti kusponsa kuita sei? Kusponsa kuprovida zvinhu zvinodiwa nevanhu kuti vagone kushanda, vapinde pasi pegodhi vagone kushanda, zvakafanana nechikafu, nemabhatiri, nemasaga, nemari yacho inoshandiswa kuti stove yacho inoona kuti stove inoshandiswa panoshanda vanhu vanotambidzana saga kuti ibude panze, ibude pawinji apa yobudiswa nemushini. Saka kune mari inodiwa yevanhu ivava vanoibvisa kuzasi stove iyoyo, vanodawo mari. Saka vachipedza kuibudisa stove iyoyo mune mutovapa mari ipapo cash. Havanzi ndichakupai mangwana nokuti vanhu vanenge vatopedza basa ravo. Iwo kanogara kumberi ukashaya zvazvako wega, asi vanhu vanenge vatopa mari dzavo. Zvinhu zvaitika zvimambotanya pamakadzimirwa magetsi makadedza vashamu vakakubatsirai. Ko muchiona kuti munhu watiri kushandirai mwoyo wake wakasindimara makaendepi? Zvaitaurika here kumapurisa? Ndekupi kwamaikwanisa makaenda kutsvaga rubatsiro kwamusina kuenda? Ndinotenda hangu. Chainetsa mama ndechekuti kokuenda tanga tisina nokuti takusvika takambopromiswa nyaya yekudzingwa. Saka hakuna kwataigona kupa ripoti.
taitosha tikangopa report zvikangozivikanwa kuti ndinenge adaro takutodzingwa. Munhu ane mari neni ndisina mari zvinosiyana. Munhu ane mari mashoko akanokurumidza kudayirwa dzani ndisina mari. Ndonyaya iripo mama. Paitika chitsaona ichi aripo here murume anonzi Tafadzwa Sigauke? Pakaitika tsaona iyi ndofunga pakafonwa na blaster vanonzi vaHussein Piri Makuseni. Vakafonera management yacho yese. Asi hapana kakunzwa svika panzvimbo. Noda kukunzwa kuti pane vanhu vakanga vari vapenyu vaishedzera pasi. VaHussein vanova blaster vaHussein Piri vakakwanisa kutsvaga vakomana kuti vanobatsira vanhu vaishedzera pasi. Noda kuona kuti vaona kuti tikaramba takamirira vanhu vatisizoziva kuti vanouya kuti hauyi, vanhu vari kushedzera pasi vanotirasikira neupenyu. Saka vakagona kupinda vakanotanga kusevha vanhu vanga vari papo. Ava varidzwe pano pamaino vakanga vasipo. Takatonzwa kuti vakauya manheru vakasangana nemapurisa amene kuvaitaura nhau dzavo kune mapurisa. Kuno kwati tinobvira taona ndokubva vatozodzingirana nevamwe vakomana vacheri vanga vakudzingira vada kutoita kuti varova vatafadzwa vacho. Mune here vanhu vamuri kuziva imimi vakatrepwa varipo pasi apa uye pane vamwe vakaburitswa vakashayika uye nevari kuhospital? Tinovaziva. Pane vakabuda vakafa vatotsakatika i4 vari zvino vanhu vari kushingira kuti vabvise vamwe vanhu vagona kusvika 6 vari kuoneka mitumbi yavo i6. Nevamwe hatisi kuziva vakatsitirwa nemablocks acho akadonha, hatisi kuziva kuti namba yacho vangani, asi vanhu vese vari pasi vakaparara kutaura kwandiri kuita vaona kusvika 15. Ini ndiri Sabhuku, ndogara kuno block 2 irrigation. Asi dambudziko riripo nderokuti ndanzwa izvi ndakauya kuzoona, ndakatoona mushini uchitogaya vanhu vachitogovana matombo, asi pasi pane vana vadi vafa. Panguva iyoyo vanhu vachinzi varikuda kubetserwa, painzi magadhi haasi kubvumira kuti munhu adi apinde. Ndepakazotanga vana vari muno kurwadziwa kuti kune vanhu vachiri kushedzera vapenyu, vhurai apa. Saka dai vana ivavo vasina kutoitiradza kuti zvine simba kuti pavhurwe, otherwise vanzi magadhi aitaura kuti nguva yedu yachitakwana. Kana muchiti kuvhurirwa pane mwambo tanyaya yekuti hanzi kunokiyiwa, muri kuya pai pakakiyiwa? Pangai pakakiyiwa. Saka kuti vanhu vaende kurumidza kunobetsera vanhu vari pasi havangasingavani pokupinda napo. Saka nokudaro saizvozvo vanhu vakanga varipo vanga vasingabvumi. Ndodara kuti ndichigara muno takauya muno vamina Mr. Walters akasvikira kwandiri. Walters akandiudza kuti tava nyama imwe chete ave murungu. Vanhu vatakambosenza nawo apa taisenza pamwe chete. Takanga tiine mutemo, tina mutuda akanga aripo. Aiti vanhu vese vanenge vapinda munoisa mazitenyu kuna Sabhuku. Ndanga ndiri Sabhuku uye ndiri Vidhiko chairman. Saka vanhu zvakasinganetse kuti vanhu vazikanwa kuti vari pano pakambani vanhu vakawanda sei. Asi uyu murume uyu auya izvozvo haana kukwanisa kutaura kuona kuti tati gogogoita uyewo pano kana kuti kudini. Ndonhau iri kana kuti muzive inini pachezvake ndakamuti ndiye uyu handitombomuziva, but ndirini mukuru nanga ndiri muno. Asatosuka muzimbo mandigere. Saka nokudaro hangu inini hangu ndine chichemo ndikunzwa kuti hanzi kune vanhu vangaverenga news kuti kune vamwe vakabatsira vemakampani vari kuburitswamo. Kwete inini ndakaona vanhu vakaburitswamo vakaburitswa nemamwe makorokoza vanga vachiziva nehama dzavo. Vachitora uyu nouyu wake. Munhu anenge akutotsvaka zvokuti izvozvi izvi handisi kuziva. Pane nhamba dzimwe dzandiri kunzwa inini semukuru. Pane nhamba dzandiri kunzwa ndikutofungidza kuti nhamba inogona kunge ichitaura inogona kunge iri shoma. Nokuti kune vanhu vokuti vanotuma mumwe wavo kuti inotora chikafu yari pasi. But nhamba imwe yandiri kunzwa inogona kunge iri yakapinda panguva yakatika chitsaona. Saka ndanga ndine chikumbiro chokuti dai mhuri iri pasi apa yadi yabuda. Ende ndizvandomunamata wangu wandinawo nepasi rese dai randinzwa kuti kana paine vokwazvimba sekuti pana pachiri kunetsa pane makakatanwa vokwazvimba novokangezi midzimi iyoyo dai zvaita kuti vanhu vakwanise munhu abude kunze nokuti afanira kuti tiite chivanhu. Zvamuri Sabhuku tanzwa isusu kune svikiro rakambouya, mungaziyo nyaya yekuti pane svikiro rakauya ichita nyaya yekuti nzvimbo ino inokwanisa kuzodeuka upenyu? Hongu rakasvika rakatosvikira kumba kwangu rakandikumbira asine utungamiri hwanga huripo. Ndanga singavada kuti noini pamusha wangu handini munhu andizvechinganganganga kana zvechiprofita, vane chiprofita ngavete kumusha kwavo. Utungamiri hupo paine mumwe vana Sigauke
ndio watairadza kuti ndiye muridzi wepano, asi anenzi tafadzwa chini handimuzive kutaura chokwadi. Saka shoko zveshuwa rakasvika nesvikiro richitaura kuti panokwanisa kuzorasika upenyu. Hapana chakaitwa kuedza kuzodzivirira izvozvo. Hakuna. Ndakazongonzwa chete inini sasapo kuti kune vamwe vemadzibaba vambouya kuzoita munamato. Zvekuti kunamata icho vaingonamata. Vasi zvezvo chitsotsi kuti rikaitise munamato. Sei muri kuti vainamata zvechitsotsi vairambidzwa here kunamata? Ichokwadi ichocho. Nokuti panapa vasingabvumi kuti uite zvemuteuro. Mr. Walters achiuya panapa akauya achisanangura kuti tinofanira kuti batane nokuti imi tiri kunzwa isusu tinoziva kuti kunoku admin ndeyangezi asi kune traditionary ndeye kwazvimba. Saka ndauya inini kuti mutibetsere kuti musaite ropa mumusha. Zita rangu ndinoitwa Stella Mumusha, muri paDestiny TV. Rambai muchititsigira nekusubscriber.